taita dambudziko kuno kuSouth Africa riri kukonzereswa nevanhu avo vari kuzviita veruling party Zanupf vepaZimbabwe vari kungoda ngomhanya kuya kunopindira nyaya dzavasiri kuziva but vasiri kunyatsonzwisisa kuti nyaya yacho iri kumbonyatsokonzereswa sei ende solution chaiyo yavari kufungidzira kuti inokwanisa kunge ichigadzirika yaifanira kunge kana ichida kugadzirwa vanotaurirana voengage because inyaya dzinogadzirwa through my engagements kwete kungowawata kana kuti kungomwachuka zviri kukonzera kuti vanhu vakawanda vakwanise kudinda muna taisire vase zvakuda kutoitika izveso yamakateerera kudai so ndiyo Kulen TV yacho patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichingoitika so kana uchinge watosvika panapa iri first time yako panapa tinotanga kutaura nyaya zvokuti chero mapete anodonha kumadziro ende tinotaura zvese without fear or favor. Pane nyaya iri kuitika iko zvinezvi inova nyaya yanetsa pamuzanzi paSouth Africa, nyaya yeoperation Dudula. Those guys vari kuita zvese vanhu veoperation Dudula ende havasi kumbotarisa mafaces, havasi kutaridza kuti ndiwani wabva kupi ende mavictims enyaya zvinhu zviri kuitika maZimbabweans because ndo vanhu vazara kana kuti vakazara muSouth Africa because ivo chavari ngodedzera only South Africans, especially ukatarisa tumavideos tumaclips twese tovari kubuditsa makuseni oga vachifamba muzvipatara vari kudzinga vamwe maforeigners vachidedzera kuti only South Africans. Izvo zvinozoisa padisadvantage mazimba because muSouth Africa pamaforeigners ese maZimbabweans nemamozambicans ndo vega vanhu vanotambura zvekutadza kuafoda kungava kuenda kuzvipatara because tikada kutarisa maNigerians vazhinji vacho vane mari dzekuenda kumaprivate doctors, maSomalians, maEthiopians vazhinji vacho makula munokwanisa kumadedza nemazita akasiyana vanoafoda kuenda kuzvipatara maprivate esa but maZimbabweans namba zhinji yacho tinenge titori pakutoremerwa. That is the honest truth. So panapa isusu takangomukota kungoona I don't know kuti chii chakanyatsofamba sei zvakaitika vachiti Zimbabwe's governing party Zanupf accuses operation Dudula of being used by former colonial powers to target other Africans. This is after the blocked undocumented migrants from South Africa's healthcare facilities. Operation Dudula yacho vayapindurawo panyaya yacho iyoyo. The same thing iri kuitika. You know what? Tisatasvika pane nyaya yekutaura neoperation Dudula. To be very honest with you, these guys vane kamwe kakumwanyabvurira kavaita because ivo zvavaifanira kuita kungoengage. Zuro ndizuro apa Ramaphosa was in Zimbabwe and vaifanira kungo kana pane something chekutaura naye chine musoro timu racho ndo zvavaifanira kungo engage votaurira naye kuti aiwa hona kazviri kuitawo vanhu vako voramba vachipedzerana ivo fight yavo napresident weikoko because chero vakataura vachizvita vanochikidzira vanhu nepolitical party yavo kuSouth Africa hazvimbofe zvakashanda the way yazvinoshanda kuZimbabwe ikoko. Maona nyaya yacho iwo chakugoita kuti you're being xenophobic what asi zvimashoko akuzobuda ipapo ndo ma1 and tiri ipapo. I want to remind you something. Tangosara ne 2 months so far zvemaZTP zviya kuti grace period yacho yakapuwa kuti expire ipere and we don't even know kuti achazoya achitaura kuti chii maministers wacho anenge aripo vachazoya vachitaura kuti kudii kuti what is next achazobvuma here kuda kuextenda kana kuti zvichabva zvavharana zvokuti pachatanga kumhanywa zviri very legendary and ipapo ndo patiri kuona kuti even panyaya yemaZTP yacho zvinhu zvekuti zvakadhokonywawo nemumwe munhu ada kuzononga anoziva same person umwe wacho ndewe Zanupf futi akaita zvinhu izvozvo. Zvinova izvo zvinhu zvakarwadza vanhu veruzhinji ende vamwe vari kunyara vari kutadza kunyatsoziva kuti vomutanga sei munhu wacho, vamwe vari kutanga vasiri kumuziva but isusu tiri kumuziva nezita. Nyaya yekuda kunyebera kudzidza iyoyo ndo imwe nyaya yakakonzeresa zvinhu zvese zvaakuitika izvozvo zvekuti munobva vakanzi mimi kunyauda kungoramba muchingoti nyimwa zvemapemiti chitipai tite mapermanent resident. Vanhu vakati no maane kamwe kakujaidzwa kana kuti maane kakuda kukura nazvo kamuri kuita kana makasimba enda munozvita kunyika kwenyu. So nhasi vari kupindira pane nyaya yeoperation Dudula iyi yatiri kutaura nezvayo zvekare. The same guys vari kuuya. I don't even know kuti havana zvimwe zvekuita zviri better here kana kuti zvekuita home life mavo kana kuti zvekufokasa nenyika yavo kazhinji kacho vosiyawo vanhu vakaenda kunotsvaga magreener pastures vokwanisa kurarama zvisina kuvhiringidzwa pane kuti vangodairira nyaya yekuti mangwana havazokwanise kuoffer solution. So panapa ndo nyaya yandiri kuzonzwa Baronzi, Operation Dudula leader Zandile Dabula has come out swinging against Zimbabwe's ruling party Zanupf after it condemned the movement stance on foreign nationals accessing healthcare in South Africa. In an interview with Law News, Dudula said South Africa would not be dictated by the outsiders and
rubbish. ZANU-PF claims that Operation Dudula was promoting colonial era divisions. We will not be dictated by foreigners on how to run our country. We have the constitution that is supposed to be guiding us. We have immigration laws that we use as guiding documents, Dudula said. Dudula insisted that Zimbabweans were in South Africa in far greater numbers than offshore estimates suggested, accusing them of putting pressure on jobs, schools, and public services. He also spoke about us having 1 million Zimbabweans in this country. That's a lie. There is a way more than that. There are millions of Zimbabweans in this country. We are on the ground. We see them. We know where they work. Their own businesses. They are in our schools. She said on healthcare, Dudula clarifies that Operation Dudula was not calling for a blanket denial of treatment to all migrants but for foreign nationals to pay for the health care services. We are not saying they shouldn't get medical treatment. We are saying they should go to public facilities and pay for it, or rather go to private facilities because these people are working. That is what they always claim, Dudula told LOL. Marapira yet earlier argued that healthcare was an universal human right, but Dudula turned a fire on ZANU-PF's government in Zimbabwe and its close ties with the ANC, warning that South Africa risked going down the same path. ZANU-PF is a problem to the people of Zimbabwe. They have been voted out, but they are still continuing to bully people. Their relationship with the ANC is very problematic to us as South Africans because we can see that we are heading to the state where Zimbabwe is at currently. That's what Dudula says. So Dudula, she stressed, is committed to prioritizing South Africans, ensuring that foreigners comply with immigration laws and contribute to the services by use. So ndonyaya iripo. Iye wacho ari kuti zviri simple. Vanzi vanhu vari kuzviti vari kushanda, vari kuzviti vari munyika dzedu vari kushanda. Saka ngava chingobhadhara mari pavanoenda kuma public kuti vanzi vasaremedze nyika, because we are kuti anzi universal human right what zvaari kutaura. Asi asiri kuzokwanisa kuzobva ikoko kuJongwe House achiuya kunomirira nyaya dzacho, because you know there are certain things zvokuti unowana kutaura kungotaura just nje. And what's next? Wakutowedzera kuti alright saka toda kuti muchatiitei. That will be the next thing. Unonzi wataura zvawataura uri ikoko, kana muri ikoko mune authority, mune power, mune zvese zvekutaura, but kunoku muchazoita sei? Uyai kamuona kuti munoita sei? Muona kuti mune chinhu wani chimunoteererwa here muchitaura. Instead yekuti ana Marapira vabude vachitaura kuti zvoni right, zvatoda kuita toda kuonana navaRamaphosa, kana kuti vaite kana meeting, kana Zoom meeting, anything zvavanokwanisa kungoita, kana kungotumira nhume. Hazvidhure kutumira nhume kungoti iwe chama kwira flight enda kunenge kwa Ramaphosa unobhuka kuofisi kwake. Vosvika votaura nyaya yavo. Asi hazvitombonide zvese izvozvo. Ramaphosa was in Zimbabwe. Manje haana kana agricultural show. Ramaphosa was in Zimbabwe. Vaifanira kunge vakashandisa kana at least 3 minutes yekungoadressa that thing kuti aiwa zviri kuti affecta, ona zviri kuitawo vanhu vako vari kukwadzisa vana vedu. Please do something about it. You are the father of the house. Because pano kuzoitanga pamwe muda kuvaudzira kuti it's a universal human right, what universal human rights what it's like unobva uzonzi imimi wacho ma human rights kana munawo imimi tanga mambovhurira mabasa ko imise muchivarova vanhu vacho imimi vakakutaurirai kuti imimi wacho mukutotadzawo makadhakwa sei muchivarova makuda kutudza zvima human rights kunoko mwambatonzi imimi muri kutochikora ma human rights laws mangani amuri kuchikora. So those are the things zvokuti zviri kukanganisa vanhu, zviri kukanganisa zvinhu. But look where we are. Ndiani ari kuzoda kuzoswera achida kuzoya kunodefenda kungokwenyera vari ikoko vonzwa kuti vanhu vakurohwa. I think I don't know, maybe ndokuti kana kuti varambe vachiwana mabasa here ekuita kuti vasvika varambe vachiwana zvekutaura kana pavanoenda kumujongwa, because most of the times havasina zvekutaura ka opposition yakanyarara kuti ziya achatombodaire nyaya dzacho. The next thing chasara wanzwa vakutaura nyaya dzana Holy 10 mujongwe house, that's next. Zuro imagine minister of state security tatisingachitoziva tato nezvezvo vanhu vataura pa social media. It's like in this era, in these days, why are you commenting on the issues now? Ndosaka vakutanga vakuda kudhokonya vanhu kuti zviite sei kuti vasare vasina ma critics here.
vada unodhokonya mutoro unosvika uchivatsimbirira, because mazimbabweans akawanda vasiri kugara muzimbabwe undori mutoro wakatohafuka. Tikada kutonyatsoweka kuverenga nhamba yevanhu vari kuzviti vari diaspora kana vanonzi vari diaspora, inogona kunge itori 40% yezimbabwe yese, yemazimbabweans ese inogona kunge 40% iri outside, or 50-50 chaizvo zvinogona kutoitika. But anyways, muri yezimbabwe ndo nyaya yacho iripo. Handisi kuzivawo kuti imimi muri kuionawo sei kana kuti pobatsirikana sei, but I think panodawo vanhu vanokwanisa kuti pavanonotamba nevanhu ivavo kana kuti pavanotaura navo, handiti vovaudza mashoko anobatika kuti musataure hogwash, musataure garbage, musataure nonsense, taura zvinhu zvinobatika. Ise ndikini human right, bona vanhu kunyika komoudza kuti ize human right, vanhu vanoudza kuti kuzviziva but ngavabhadhare. Imimi mune vanhu venyu wani kwenyu koko kukamera sei? Bhozi munotoudza kuti imimi alright tikada kutedzera zvamuri kuita maranire enyu. Bhozi amonza atotaura pastatement rake kuti mukada kudaro ka even ANC ichatongoendawo down like zvakaita ikoko kuZanupf. Vachakutaurira kuti saka muda kuti tipezire tisina mushonga muzvipatara manje sezvamakaita imimi, ende muchataura muchiti kudi otototaura titerere zvatiudzwe zvekuita nemafuta like iwo hapana uri baba mpamako kana kuti aungauye uchiudzwa zvekuita naneighbor kuti vana vako vavatreate so. It doesn't make sense. But anyway, ndonyaya iripo. Without wasting much of your time muri Zimbabwe, dangodzidzisai kuti kana uchingori muSouth Africa uchido register company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, zviri easy. Pane munhu anonzi Owen Education Research is the only one that company iri kupedza masports, iri kuregister macompany, iri kuvhurwa maFNB business account. Chinongodiwa chete valid passport yako, zvimwe zvese anobva akuitira iwe. Uchingotora namba dziripo motaurirana. Price zvakachipa, handisi kutaura maprice nhasi because I'm not in a mood yekuti munhu azotadza kurarama akufona. Saka garai mamubata ipapo kana muri serious, mogara maitirwa zvinhu zvacho ipapo faster.